tenzi kozowarini musati masvika moyo yedu yaneta nekungumirira yowarini yonguwa inopenya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ivute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ivute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese vagadzirire kumuona tenzi. Toda kutenda Mwari watitendera kuti tisangane nyama nemweya zviri pamwe chete, uye tigotenda Mwari nenguva yose yakatipa kuti tigare pasi tichitaurirana tichionesana. Tinovimba kuti mukutaurirana mukuonesana hakuna unodzimbira mumwe, hakuna unotsika mumwe. Kana kuri kuti ndo zvinoitika dei Mwari angatiitire nyasha kuitira kuti dei tese tingaonesane mune zvakanaka. Ngativei nenguva yekunamata. Baba wedu namuponesi musiko wedenga nepasi, toda kutendai. Rumbidzwai nekusingaperi noti zvakafanira imi. Pataa kutaura nevanakomana nevanasikana venyu, dei mungapindira. Tibetserewo kuti mune zvese mungapuwa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira imi. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Toda kutenda Mwari atitendera kuti tisangane. Mukati mezuva ranhasi ndoda kuti tiisirane pachena chinhu ichi. Vagere uko, imi vechidiki. Kutaura kwatinenge tichiita handi kukutsvakira mhosva. Kutaura kwatinenge tichiita handi kukujaja. Kutaura kwatinenge tichiita handi kukufungira. Zvatiri kungoita isusu ndezvinoti history inotibatsira kuti titarise kumasure kuti zvinhu izvi zvakamboitika, zvakaitika mumaconditions akaita sei, zvakaitika nenguva yakaita sei. Kana tichinge tatarisa izvozvo, zvinotibatsira kuti kana taakurarama mukati mezuva ranhasi tisaripite history. Kana taakurarama mukati mezuva ranhasi tisawire mugomba rakawira umwe. Kana taakurarama mukati mezuva ranhasi tisadzokere kumasure pataifanirwa kuenda mberi. Kana takurarama mukati mezuva ranhasi tisafunga kuti tadiscover zvinhu zvinyowani izvo zvakanga zviripo kubva kudhara. Kana takurarama mukati mezuva ranhasi
tikwanise kuseparata reality kubva muperception. Saka Mwari dei angatiitira nyasha patinenge tichisangana tichitaurirana. Hongu hatigone kushandura matauriro nekuda kwemunhu, asi chandinongokukumbirai nezita raJesu ndechekuti izvo vanakomana nevanasikana vashu, nyika ino haisisina mazuva, nyika ino yasakara senguo. Sarudzo ndeyako kusakara nayo kana kuti iwewe kutya Mwari, kumupa mbiri nekumurumbidza, nekuti Bhaibheri rangu rinoti uchatonga munhu nezvaakaita kunyangwe mumuviri kunyangwe kunze kwemuviri. Saka Mwari atiitire nyasha. Ndoda kutanga ndaverenga mukati mebhuku ravakorinde vechipiri chitsauko chepiri. Ndiri kuverenga kubva pavhesi ya1. 2 Corinthians chapter 4 from the first verse. Rangu rinoti, saka zvatinako kushumira uku patakanzwirwa ngoni hatinapo hatineti. Ndodzokorora zvakare. Saka zvatinako kushumira uku patakanzwirwa ngoni napo hatineti. NdiPaul ari kudaro. Ndoda kuti muunderline mashoko aPaul anoti patakanzwirwa ngoni napo nepekuti hatinete. Paul ari kuti izvo, inini chinoita kuti nditaure zvandinotaura inyaya yekuti ndakanzwirwa nyasha. Zvairehwa naPaul ndezvekuti izvo, vakaita zvandakaita vaifanirwa kufa, vakaita zvandakaita vaifanirwa kudzingwa basa, vakaita zvandakaita vaifanirwa kurwara, vakaita zvandakaita vanga vasingafanirwa kukomborerwa, vakaita zvandakaita kana kuroorwa vanga vasingafanirwa kuroorwa. Zvikanzi naPaul, asi inini manje kana ndichitarisa situation yangu, ndinotarisa situation yangu kuti handina kukohwa zvandaifanirwa kukohwa mukuzara kwazvo, handina kukohwa punishment yandaifanirwa kuwana mukuzara kwayo. Saka kana ndazotarisa vamwe wandakakura navo vakakohwa mukuzara kwazvo, ndinoona kuti ndakanzwirwa nyasha. Saka pandinoona kuti ndakanzwirwa nyasha, kana ndaakutaura nevamwe, Paul anodaro manje, anoti handineti, pamusana pekuti handi vese vachanzwirwa nyasha semanzwirwa andakaita nyasha, handi vese vachararama semararamisirwa andakaita. Saka handinete, I continuously repeat this issue. Ndo zviri pavhesi ya1. Namba vhesi ya3 yoti izvo, zvino kana ivhangeri yedu yakafukidzwa kune vanorashika. Ndo zvotaurwa naPaul. Zvikanzi if this gospel is hidden, if someone is confused by these issues, if our issues are confusing people, zvikanzi chiri kuita kuti vakonfuswe haisi nyaya yekuti vakarasika. Ndo zvotaurwa naPaul. Paul haana kuti izvo yakavanzirwa vakarasika, iri kuti yakavanzirwa vanorashika. Zvikanzi naPaul, ivhangeri inorwisana nemunhu achiri kuda chivi. Ivhangeri inotirega zvauchiri kuda kubata. Ivhangeri inotisiya zvauchiri kuda kuve nazvo. Ivhangeri inogona kuti haaite iwo chiti anoita. Ivhangeri inogona kuti mirira mangwana iwo chida nhasi. Saka Bhaibheri manje riri kuti kana iwewe uri munhu anoda kurashika, anoda zvanhasi, anoda kufadza nyama, anoda daydreaming, anoda kukuzirirwa achitambira bhora kunze kweground, zvikanzi ivhangeri iyi inoita sei inoconfuse, ivhangeri iyi inoita sei isinganzwisisike, ivhangeri iyi inoisa sei isiri pachena, pamusana pekuti chii, you have decided to get lost. So ndoda kuti vapfana tiite sober tese takagara, kuti pazvinhu zvese zviri kutinetsa ngatiregei kunyepera confusion. Pazvinhu zvese zviri kutinetsa ngatiregei kuti hatisi kunyatsoona zvakanaka. Hakuna munhu asiri kuona, hakuna munhu asiri kuziva, asi Bhaibheri riri kuti izvo zvakavanzwa. Why? Because you have decided to get lost. Saka nhasi ndechida kuti ndingokurangaridzai mukukura kwatakaita isusu. Kare taitamba bhora rechipepa, ende mubhora rechipepa iri paitozikanwa nzi wepagedhi ndiani, anotamba mberi ndiani, mafullback ndiani. Ranga riri rechipepa, ranga risina mari mukati, asi pabhora iroro paitozikanwa nzi wepagedhi ndiani. Asi zvaiitika ndezvinoti, waigona kuti uri pagedhi, ndiwe kipa, ndiwe wakatembwa kuti uri kubata bhora. Umva wafunga manje kuti
kumba uko, nekuti gedhi rekumba mune muchiriona. Onyatsoona mbuya Machando vari kubuda vakuenda. Mbuya Machando vachibuda vachienda, waimbva waziva kuti gaba resani jemu rasara risina munhu. Saka ukangoziva kuti gaba resani jemu rasara risina munhu, saka unotodaidzira, because kudhara waingodaidzira kune vari mukati kuti change keeper, wodaidzira kuti change keeper kumbouya umwe pagedhi, iwe wombomhanya kumba. Waimhanya kumba vanhu vachifunga kuti pane zvauri kuda kunoronga. Nyamba mubrain mako chinhu chakangotanga kupinda ndechoti mbuya Machando vachingobuda gaba resani jemu rasara risina chinhu. Saka waimhanya omboenda wononombora odya sani jemu odzoka kubhora. Asi zvaiwanzoitika manje kazhinji ndezvekuti waiti uchimhanya uchinonombora uchipedza kudya sani jemu ona mbuya Machando vasvika, ende kazhinji unenge wamedzaka wakuda kuvatamba chikuruku chekuti izvonoa uri kudei pano, haiwa hapana zvandiri kuda. Asi vanoziva kuti unge uri kubhora uri kudei pano. Chaikanganwikwa nemunhu ndechichichi, ndechekuti izvo kana wanombora sani jemu ukaidya mumuromo, ziva kuti kubhora rechipepa ndereshena karanga risingachatambwe muloni, unenge wakachenuruka muiri wose wokuradza kuti uri kubhora. Asi panguva inoyi chinenge changochena chigumwe, nekuti hazvigone kuti udye sani jemu osiya shena iri pachigumwe. Saka shena kushayikwa kwayo ndo yaikubatisa. Shena kushayikwa kwayo pachigumwe ndo yaita kuti mbuya Machando tifunge kuti asi ndi rocket scientist, sei usingavagone kuvanzvenga. Nyamba vaizviziva hazvigone, ndodzokorora vapana, hazvigone kuti udye jemu nechigumwe osiya shena iripo. Ndodzokorora, hazvigone kuzipirwa nejemu osiya shena iripo. Paunotodya shena nejemu unodya zvese panguva imwe chete. So panapa zvandoda kuti ndikuudzei ndezvizvizvi, ndezvekuti hurema hwekutadza kuzvibata mumazera enyu, hurema hwekurarama madiro mumazera enyu, hurema hwekusvuta zvaunoda mumazera enyu, hurema hwekufunga kuti iwe unoziva too much, hurema hwekudanana nevanhu vasingaroore, hurema hwekurara pese pese sepambi. Hurema hwakadaro chandoda kukuudza nhasi zvinokuzipira, nekuti iwewe mupfungwa dzako wakazvitaurira kuti handizorari kana gaba resani jemu risina akachengeta, handizotambi kana gaba resani jemu risina akachengeta. Asi ndoda kukuudza nguva nenguva paunodya jemu rambuya Machando uzive chinhu ichi, hazvizogoni kuti udye gaba resani jemu uramba wakachengeta shena. Whatever acts that you are doing, Paul anoti, ani nani anoita upombwe anokanganisira muviri wake. Zvairehwa naPaul aiti zvimwe zvivi zvose zviri kunze kwomuviri, asi ani nani anoita upombwe anokanganisira muviri wake. Number 1, ani nani anonamata zvifananidzo anokanganisira muviri wake. Number 2, ani nani anoisa kutenda kwake kwamunhu anokanganisira muviri wake. Number 3, zvivi zvizhinji zviri kutaurwa panapa nebhaibheri kuti zvinokanganisira muviri wedu, zvivi zvatinoita tichifunga kuti isu takachenjera. Asi chandoda kukuudzai ndechichichi, chataikanganwa pawainombora gaba resani jemu. Unoziva kazhinji hameno zvaingoita coincidence, musi waunobata ndo musi wamunenge muchiseva nehuku, ende munoziva huku dzakudhara dzavasingafi zvekumhanya, maigona kudya huku kamwe chete after 6 months. Saka musi wauri kuda kuseva nehuku ndo musi wawabahwa wanombora sani jemu. Saka mbuya Machando vaimba vatoziva, vaingone system 1 yavaishandisa yekuti handiti iwo watodya. Saka zvazvaireva ndezvekuti izvo imi matoguta kamadya sani jemu, saka by the end of the day kana vamwe vaakudya imimi hamusisimu. Saka waizoti wakagara wakuita comparison yegaba resani jemu yawanombora nezvawakurasikirwa nazvo, ndo paunozoona kuti hapana zvandaita, dei ndanga ndaziva ndambosiyana nejemu kuitira kuti kana huku yafa ndisevewo muto unohwinya. Vapana, ndoda kukuudzai, kana muchizozviramba munogona kuzviramba zvenyu. Chinhu chekutanga ndechekuti marelationship mamwe ese amunawo vana mainini, varelationship mazhinji amunawo vasikana, marelationship mazhinji amunawo vakomana. Akafanana nekudya sani jemu uchisiya huku.
zvaari kungokuita kukubvisa pamusika wevanhu vanoroora. Saka vanoroora vanofunga kuti wakaenda kare pasina kwawakaenda. When iwewe you are busy fooling yourself kuti ndine chinhu uchiziva kuti hachipo. Ishu iri panapa ndeyekuti relationship yauri kukanika yaroda kuedza kuti iite right, yauri kuti panyika hapana munhu mutsvene, chairi kungokuita kukukanganisa kuti izvo panguva iyi yauri kukanika iyi ungade uchitofamba rwendo, asi hausi kufamba rwendo nekuti uri busy kukanika. Yeti vane zvakakanikwa kare varipo. Unodirei kutenga mota iri kutonetsa from day one? Idzo mota dzinofamba dziripo. Iwo mukana wekudzitenga unadzo. Une mukana wekupfimbwa madiro, une mukana wekupfimbwa newaunoda, une mukana wekuziva zvaunoda. Ukona chinhu chakuda kukanikwa hachiziricho chauri kuda, asi zvaakuitika namanje ndezvekuti uri kupedza nguva uri pachinhu. Chinhu chacho hachisi kuchinja, chiri kuchinja is your perception. Unochiona chichiimprove. Ndaitaura ndichiti izvo mukatarisa kumabhawa kunomira pfambi panze. Vanhu pavanosvika pabhawa vachiri soba havatori pfambi, vanoziva kuti dzinouraya. Asi kana vakapinda vakarova 1, vakarova 2, vakarova 3, vanoona zvachinja. Vanochidzokera panze vonotora pfambi dziya. Saka pfambi manje dziri patient, dzinoziva kana doro risati ramudumbi memunhu haadi, kana doro ramudumbi memunhu ndo rinenge rakufunga. Chachinja chii? I-perception. But yes, the act and the commodity changed. No. Ndo zvakafanana naizvozvi kuti imimi pamuri kurambira kazhinji muri, the only thing that is happening is your perception is changing, so that you believe that which you should not believe. Why? Pamusana pekuti uri kukanganwa, kuti uri kutamba nenguva, asi manheru kuchada kusevwa nehuku. Nyaya yaIsau ndoitaura mazuva ese handizoikanganwi. Hanzi nekuda kwekudya kamwe akatengesa utangwe. Paul anoti akazozvitsvaga nemeso matsvuku nemisodzi, asi hahana kuzviwana. Saka vapana ndoda kukuudza, kana une mukana usevenzese. Kana uchatemwa dzinobva ropa, senzesa mukana. Kana ganda richadaira mafuta, senzesa mukana. Kana uchapfimbika, senzesa mukana. Kana brain dzichapanana moto, senzesa mukana. Usamire pamabhasi stop emabhazi anoda kukanikwa. Usamire pamabhasi stop emabhazi anoda reasoning. Usamire pamabhasi stop emabhazi ane complication. Usamire pamabhasi stop emabhazi anoda minamato mizhinji. Usamire pamabhasi stop evanhu vane pfungwa dzisingapanane moto. Usamire pamabhasi stop evanhu vasingagone kuita decision. Usamire pamabhasi stop evanhu vanotaura nyaya dzanatsuro nagudo. Usamire pamabhasi stop evanhu vari contented nezvishoma zvizhinji zviripo. Usamire pamabhasi stop evanhu vari ready kublema vamwe vanhu except themselves. Usamire pamabhasi stop vanofunga kuti they are being denied success when some other people are succeeding. Usamire pamabhasi stop evanhu vanoita zvinhu zvisina nguva. Hakuna munyika chinhu chisina nguva. Kucollege nguva iriko, kucrash nguva iriko, kuprimary school nguva iriko, kuhigh school nguva iriko. Saka hazvigone kuti zvimwe zvese zvine nguva, zvinhu zvamunoronga ndo zvega zvisina nguva. Ende imimi sevanhu vakuru munogara mune zvinhu zvisina matime limits, zvisingataridzike kuti zvinoenda nekupi. Musamire pamabhasi stop akadaro. Now, inzwai munzwe zviri pano. Ndine uyu musikana ari panapo. Ati kurei. Handisiri ndiri kumuti akura. Ndiye ari kuzvita akura. Ini ndiri kuparaphrase. Akura kudaro, awana mudhara wake ari kuda kumuroora. Saka awana mudhara wake ari kuda kumuroora. Problem yaapo manje ndeyekuti shamwari dzake nevari kumba nemasiblings ake vari kuti munhu mukuru. Iye ari kuti nezera rangu ndafamba. Ndikasiya mudhara uyu inini zvinonetsa. Asi vanhu vari kundijaja vasingazive the pressure yandinayo. Ndo mubvunzo waanawo panapawo kuti izvo ari kubvunza kuti odi ndo confusion yaanayo. And let me be honest with you, variko vanhu vazhinji vari kufunga kuti havasisiri pamarket. Varipo vanhu vazhinji vari kufunga kuti best before date ravo radarika. Variko vanhu vazhinji vanopretenda kuti things are okay when they feel the pressure. Variko vanhu vazhinji vanorarama sezvinonzi they are okay when they are not okay. Asi predicament iyi yekuzongokukura marara ose ose, predicament iyi yekuzongotora chero chinonzi murume,
predicament iyi yekuzongotora chero chinenge chati ndinokuda kunyange uchiziva kuti hachindidi, predicament iyi yekupedzera wamhanya kunopinda mumba mauchamhanya ukabuda, iriko kuvanhu vazhinji. And I want you to listen to me carefully pandiri kutaura nemwanasikana wangu uyu. Mwana wangu ndoda kukudza, ndorangarira rimwe gore ndichiri chipfana. Baba vangu vaigara vachitengera hanzvadzi yangu bhutsu, isu vachitikanganwa. Saka umwe musi vakazotengera bongi bhutsu, ndobva vauya nadzo kumba. Ndokubva ndasvika ini ndobva ndachema ndikati manje hakuna izvozvo. Ivo vakandivimbisa zvikanzi ndokutengera dzako, ndikati inini musanditengere, ini ndakutotora idzodzi dzamauya nadzo. Saka ndobva ndatora idzodzi dzabongi mbva ndadzipfeka ndikaona hawanike dziri kukwana. Ndikati ini idzodzi dziripo ndiwo dzandakutotora, imimi bongi mozomutengera. Saka ivo ndokubva vati zii, vanhu vese vanga varimo vakati zii, ende chaive chokwadi, bongi bhutsu dzawanda, isusu vamwe hatina bhutsu. So zvadaro manje, mangwana makuseni ndakamuka, ndikapfeka bhutsu dzangu, ndikaenda kuchikoro. Ndasvika kuchikoro, ndakaunganirwa nevanhu vachiseka, vachiti ende vanga asingati ndedzabongi, vaiti ndauya nebhutsu dzamai. Zvikanzi wemo nemasha auya akapfeka bhutsu dzamai vake. Ende ndoda kukutaurirai kuti ndakaita hasha. Vandairova ndikavapromisa kuti ndiri kukurova. Ende zveshuwa ndaifanirwa kuvarova. But iye zvinezvi ndakatarisa ndezvekuti kuvarova kana kusavarova, kutsamwa kana kusatsamwa, bhutsu nyangwe neni ndaizviziva, bhutsu ndedzabongi. Whether I like it or I don't like it, the condition yekuti handina bhutsu does not change the truth. And what is the truth? Yekuti ndapfeka bhutsu hongu, asi bhutsu hadzisi dzangu, bhutsu ndedzabongi. Saka mwanangu ndoda kukudza, kukura wakura hongu, musika wako washiringa hongu, wakuona wasara wega hongu, wakuona sezvisingazoita hongu. Asi ndoda kukudza, hazvichinje fact yekuti bhutsu wapfeka zvako, asi bhutsu ndedzabongi. Hazvichinje fact yekuti nekuti iwe nechemukati unozviziva, ungatsamwire nyika yese, ungatsamwire baba vako, ungatsamwire masiblings, ungatsamwire mafriends, asi hana yako inokupupurira kuti bhutsu ndapfeka zvangu, asi bhutsu ndedzabongi. Saka ishu iri pano haizivi kuti vanhu vanoti kudii. Ishu iri pano haizivi kuti baba vanoti kudii. Ishu iri pano haizivi kuti mai vanoti kudii. Ishu iri pano ndeyekuti iwe unoti kudii. Mudiki here kana kuti mukuru. Asi dei ndiri ini, usaregedze, usabvumire kuti pressure ikuite kuti ufunge sebenzi. Nekuti pressure yauri kutiza iyi iriko kwauri kuenda. Uri kutopinda une kamwe ka pressure kachazonowedzerwa nemaconditions kupressure. Machances ekuti unogona kutadza kukugara kwauri kumhanyira mazhinji. Saka ndati ndikuudze kuti ichi ndo chokwadi chiripo, and your condition will not change the truth. Uyu ari panapa uyu, mwanasikana wangu futi uyu akainvest, ari kuti izvo vakadanana kwenguva yakareba, and she has invested so much in this relationship. And iko zvinezvi after a long time yekudanana, mukomana ungomuka mangwana akungomuka akutaura kuti izvo haachadi, just like that. Hapana chikonzero, hapana kuti ndakuendepi, hapana kuti ndiri kuenderei. After so much investment of time and everything else, mukomana akuti ndakuda kuenda. Now this lady ari kuti izvo kwaari iye ari kutaura kuti I cannot let go. You get the point. And how best can she make sure kuti izvo haangaregedze relationship yakainvesta mairi kudaro ichienda. Inini ndingangoti mwanangu, zvinogona kuitika kuti unobuda nemota pamba, oenda pafilling station, ozadza tengi nefuel. Uchibuda muservice station, omva wadhumwa neimwe mota. Mubvunzo wochiti, zvino kana mota yako yadhumwa, isingachatofambi, yakutoda reka, unoramba wakagara mumota here uchiti handingabude mumota yandadira full tank? Unoswera uripo here uchiti izvo inini ndofira muno nekuti mune full tank rangu? Saka ndoda kuzokuti kana waramba wakagara mumota wakagarira full tank rakudhurira, unogona hako kuramba wakagara
asi uzive chinhu ichi, manheru tichazobvunzana isusu newe kuti mave kupi. Ende kana taakukubvunza, usazoti tiri kuda kukutsvinyira. Pamusana pekuti marriage haisi reward yelong service uri mucourtship. Marriage imarriage, courtship icourtship. Iwewe kuinvesta too much time and everything mucourtship, iyi nyaya yako zvakafanana nekutenga suti ye1 million uchida unopinda basa rinotambirwa $2. Dei zvakaziva wakangotora ukainvesta mari iyoyo pande kunoritsvaga basa. But ndo zvakaitika, you invested too much in assessment, ndokumva wazokanganwa kukwira bhazi. Wakatenderera bhazi mwanangu ukafarira matayaro, ukatenderera bhazi mwanangu ukafarira pendi yaro, ukatenderera bhazi mwanangu ukautiti norida, ukaudza vanhu vese kuti ndo bhazi randiri kuenda naro, ndokukanganwa kukwira. So by the end of the day, izvi zvino zviri pana chiri kukubreak heart, uri kuita sezvinonzi wongoone bhazi. No, wanga usina bhazi mwanangu. Ndo nyaya iripo. Uyu ane mukomana wake ari kuti vabereki havamude. Saka musikana wacho ari confused manje. Ndofunga mukomana haasi kuroora achitizvo vabereki vake havasi kuwirirana naye. Saka musikana ari kutizvo ane confusion. Ndo mataurirwo aitwa panapa, kuti ane confusion. But chandiri kuona ndechoti yemukomana confusion tiri kuiona, yekuti ari kuti vabereki vake vari kuti havadi kuti aroore musikana uyu. Iwo yako confusion ndo yatisati yanyatsoburitsa pachena kuti iri pakuti kudii paissue, because pane munhu arida kuroora, vabereki vake vakude, ende iye haasati aroora, ende haasi kuroora because haudiwe. Saka tomboti uyu ari confused. Kana yako iwewe confusion manje iri pakuti kudii. Unoziva, ndorangarira rimwe gore ndakagara naambuya. Saka pane kamukatezvara kainzi Rei, kari kadiki. Saka taitiri vatatu. Saka takagara kudaro, ndomva paiswa TV on, tiri kuona TV, ambuya variapo, indirapo, Rei arapo. Saka vanhu vanga vari muTV manje ndomva vatanga kukisana, vachimba vakubvisana hembe. Saka Rei akambva auya akubvunza inini zvikanzi, mukoma Machando vari kuitei? Fortunately ambuya vanga vane dzinokurumidza kupanana moto. Ndokumva vati unobvunza mukoma Machando iwa huoni. Tiri kubvunzana zviri muTV, ari kubvunza ini, but tese takangotarisa TV. Iye ari kuona, neniwo ndiri kuona. Ndo mubvunzo anzi yandingangokupa mwanangu, yekuti izvi hazvidi kuti ubvunze isu, iwe hauoni. Yafai. Uyu ari panapa, uyu ari kutizvo, kana vanhu vachidanana, tikada kutsvaga zvestatus yemunhu, toda kutsvaga zvekuti munhu akanaka, hanzi hakuna kwatinosvika. By the end of the day, tinofanirwa kungoita zvinoita kuti nyama ifare, zvinozoitika mberi tozviona. Pano umwe aimboone mafungiro ako bamunini kumasuro kunyaya tikatomboitaura tikamboipedza. Chandoda kungokuudzai ndechekuti bamunini TV muneiwanza, munoda kurarama upenyu hwemufilm, ende wesi mukazowedzera nemameals and boon, ndo pamunotanga kutitaurira nyaya dzanatsuro nagudo. And I know kuti kune vamwe vanowirirana nenyaya dzanatsuro nagudo dzakafanana nedzenyidzi. Idzi ndo nyaya dzekungotaura vanhu makamirira sadza kana kuti makamirira bhazi. Pamune muri pamakombi, paya makombi anonoka kuuya, ndo pamunoronga nekurongonora, ndo panotaurwa idzi. But by the end of the day, muzvinhu zveupenyu ndinodzokorora. Hamufungwe nemafungirai. Hatisenzese pfungwa, tisenzesa mafungirai. Mumafungira uri kuita pana pekuti munhu wese hanzi izvo, isusu tinogona kudaro, asi hatizivi kuti ramangwana rinoita sei, anogona kuzotendeuka. Yes, vanhu vanogona kutendeuka. Yes, mhombwe dzine capacity yekusiya upombwe. Yes, vanovenga vane capacity yekusiya kuvenga. Vanhu vane potential yekutendeuka, asi vanhu havatendeukire kuroorwa, vanotendeukira kuenda kudenga. Saka unofanirwa kuseparate these two things. Hakuna munhu achagara mumba mako, hakuna munhu acharoorwa newe kuti agotendeuka kuti agare newe, nekuti iwe hauna denga. So by the end of the day,
vanotendeuka vachatendekera kuenda kudenga kwete kugarisana newe. Saka criteria yekutsvaga munhu wekuroora nekuroorwa naye haizi criteria yekuti achatendeuka here kana kuti haatendeuki. Criteria yekutendeuka ndeimwe, criteria yekuroora ndeimwe. Saka you should learn to separate these two things. I think yafai. Uyu ino inyaya ikai yakati rebei, regai ndiparaphrase ndichiti mwanasikana ari kubvunza uyu ane mufana wake anetsa zvisingaiti nemusikanzwa, mufana wake wechikomana. Zvikanzi izvo, saka problem yaakunetsa ndekuti vanogara namainini. Mainini baba vakaroora, haatauri kuti zvimwe zvazvo zvakafamba sei kumashure. Chatongoziva ndechoti vari kugara namainini asi mufana anetsa. Saka ishu yaapo manje ndeyekuti vaakuomesera mudhara. Wai pamusana pekuti izvo mainini vaakuti kana mwanakomana waye ari pano, inini ndaakuenda. Saka mudhara ane crisis manje yekuti izvo oita sei, because mainini vari kuti it's either mwana uyu, tomboti mwana uyu anonzi John, mainini vari kuti it's either John ndiye anoenda kana kuti inini ndinoenda. Uyo mwana ari panapa ari kuona kuti mudhara apa stress, ende ndofunga ari kuona futi kuti mainini vari pa stress, ende problem iri kubva pana John. Saka toita sei? Ndo mubvunzo uri panapa. Mwanangu, rega ndikudze, ndoda kukudza. Uchainzwisisa anzai kana uchinge wazokura. Iye zvino zvinogona kutadza kuinzwisisa. Zvinhu zviri kukunetsa, siyana nazvo. Mainini vakati vakuda kuenda, zvinoreva kuti vane kwekuenda. John uyu akanzi aende, haana kwekuenda. Saka iwewe siyana nescenario iyi. Do not worry over these things. Izvi zvichazvisota wega. Iwe ngomuka wodya sadza rako, woita zvinodiwa, zvinotarisirwa kunzi mwana aite. Wonamata kuna Mwari kuti akunzwire nyasha. Asi scenario iyi isiye yakadaro. Maybe kana ichida kutaurwa tingatoitaura nababa, asi newe hatigone kuitaura, isiye yakadaro. Ndakuda kuchikudzai mese mugeroko vafana kuti Bhaibheri rangu rinoti izvo, imi muri temberi yaJehovha. Ndo zvinotaurwa neBhaibheri zvikanzi imi muri temberi yaJehovha, munogara mweya mutsvene. Zvikanzi musasvibise temberi yaJehovha. Kana Bhaibheri richiti muri temberi yaJehovha, temberi yaJehovha inosvibiswa nenzira dzakasiyana siyana. Kutendera abuse kusvibisa temberi yaJehovha. Kunamata vaMwari vamwe kunze kwaMwari kusvibisa temberi yaJehovha. Kuda munhu kudarika Mwari kusvibika temberi yaJehovha. Kuda munhu kusvika pakuita BP nekutadza kurara kusvibisa temberi yaJehovha. Kuda munhu anokuabuse kusvibisa temberi yaJehovha. Mwari panapa zvaari kutaura ndezvekuti I invested in this human being. I invested mumaveins mako. I invested mumapapu mako. I invested mubrain mako. I invested mungave mumaziso mako. Pandaita all this investment, ndaiti iwewe neni tigarisane. Asi problem iyi inotinetsa manje vazhinji. Tinokanganwa kuti panyika hakuna umwe akafanana nesu. Tinokanganwa kuti Mwari unoda kugara nesu. Tinokanganwa kuti tiri vanhu vakakosha. Vamwe vangatotiona sechicho chipfupi, Mwari haatione sekudaro. Vamwe vangatotiona sechicho chitema, Mwari haatione sekudaro. Vamwe vangakuona sekako kakaonda, Mwari haakuone sekudaro. Bhaibheri panapa mukatarisa kwatava tichiverenga kuna Vakorinde vechipiri chapter 4, Paul anotaura achiti izvo, hanzi vanotiona, hanzi setinofa wanikwe tiri vapenyu hedu, setakaonda wanikwe tiri kungorarama, setinorwara wanikwe tiri kungoenda. Saka si vanhu maonero avanotiita isusu handizvo zvataionekwa naMwari tichiita. Mwari paakanga achiita kaslim girl ikako aida kugara makare. Mwari paakanga achigadzira ichocho chitema-tema aida kugara machiri. Mwari paakanga achigadzira iyeye ane muromo wakakokonyara aida kugara mauri. Mwari paaigadzira iyeye ane bvudzi risingarebi aida kugara mauri. Chinhu chinoita kuti munhu akoshe ndezvinogara maari. Chinhu chinoita kuti munhu ave munhu ndezvinogara maari. Saka Mwari panapa ari kuti izvo,
nditenderei ndipinde mamuri ndinokupai value, nditenderei ndipinde mamuri ndinosvika nemikure, pamusana pekuti inini saMwari ndinoda kuzvibata zvakanaka, pamusana pekuti inini saMwari ndinoda kugara zvakanaka. Saka by the end of the day I will make sure kuti imba yakatsvairwa, I will make sure kuti imba yakafidwa, I will make sure kuti there is shelter, I make sure there is food on the table, I make sure no tears on your eyes, I will make sure you will be healthy. Inini ndinoda kugara zvakanaka. So by the end of the day zvandinoda kugara zvakanaka, wirirana neni kuti zvigarike, wirirana neni kuti zviendeke. Saka vapana, kana Mwari achiti mwiri wenyu itemberi yangu, ari kutokuitirai favor. Shamwari, ukaona nyangwe nhasi ukadaidzwa kuofisi kwaMunangagwa, ukasvika paofisi paMunangagwa zvikanzi mauya nani, oti ndauya naMwari, unosalutwa nevaifunga kuti unovasaluta, pamusana pekuti vaunenge uchifamba navo vanenge vari vakuru. Ndo zviri kudiwa chete panapa naMwari. Saka paunoronga zvinhu zvako, ronga uchiziva kuti Mwari anoda kugara newe. Paunoroorwa, Mwari anoda kugara newe. Paunodiwa, Mwari anoda kugara newe. Paunopfimbwa, Mwari anoda kugara newe. Paunoenda kumurume, Mwari anoda kugara newe. Paunoenda kuchikoro, Mwari anoda kugara newe. Paunomwa, Mwari anoda kugara newe. Mubvunzo ndewekuti zvino nekondisheni yauri, neuranda hwaunahwo pane zvenyika ino, uranda hwaunahwo pane upombwe, uranda hwaunahwo painfatuation, uranda hwaunahwo paromance, uranda hwaunahwo paFacebook, uranda hwaunahwo pane zvinodhaka, uranda hwaunahwo paimagination, uranda hwaunahwo pakuda munhu, uranda hwaunahwo wokuitwa zvese zvese, neuranda hwaunahwo mauri munogarika here. Zvino kana musingagarike ndo zvaucharambirwa. Asi iye akaita kuti musagarike anezenge achiita kunge zvinonzi ari nani kudarika iwe. Saka ndoda kuti muzvizive mese mugeroko, miviri yenyu iyi itemberi yaJehovha. Saka ivai naJehovha munosvika kure. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, ndokutendai nevanakomana nevanasikana venyu, vaitire zvakanaka, vakumborerei, vawedzerei nyasha, kana zvese zvaitwa zvapera mugopiwa mbiri nerikudzo nekuti zvakafanira imi. Zita raJesu ndinonamata. Amen. Vese vavanonzwa rauranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweni, uyo unoda, uyo unoda, tuma soko pagomonemikana, Baba wadikanwa, ari kudaidza, uyo unoda, uyo unouya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa, Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, soko pagomonemikana, Baba wadikanwa, ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda, dawiraidi, uyo unoda, tiwira ngeizwi, uyo unoda, upenyu darini, soko pagomonemikana, Baba wadikanwa, ari kudaidza, uyo unoda, tuma soko pagomonemikana, Baba wadikanwa, ari kudaidza, uyo unoda, Baba wadikanwa, ari kudaidza.